I start, I love Winky D and Jah Prayzah. Makhadzi has finally acknowledged that Winky D is the greatest of all time before she performed ku-festival yavanga vainayo during the weekend. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Following nyaya yaMakhadzi kuZimfest against Winky D, akaona kuti haangazombowani mafollowers kuZimbabwe if she does not acknowledge that Winky D is the greatest. Ukuwo Tinashe Mutarisi also acknowledged kuti aiwa, mukomana ndiye anorira pamwe chete naJah Prayzah. Vanhu vaiposta vachiti, "Ah, ko Winky D sei anga asiko kulaunch yaSaintfloew?" Inga Saintfloew akaenda wani kulaunch yaWinky D. Kuti Saintfloew kuwanikwa kwaakaita paalbum launch yaWinky ka, it's not like Saintfloew aisapota Winky, ukuzvinzwisisa, asi kuti ndiWinky anopika kuti, "Iwe mufana, uya, iwe uya, iwe uya." Winky apa nzvimbo yekuti anotarisirwa kuita zvinhu zvakadaro. Kuwanikwa uri paalbum raWinky, it's an honor. You don't expect kuti kana waitirwa favor, woexpecta kuti pamwe imwe favor ichaitwa futi, kuti Winky achazoya paalbum rangu. Kunyeperana kuya kuya. Ngatisei Winky pachinzvimbo chake. I like Winky D. Hapana pekuti anobudisa album ndikasariteerera. Chibaba, so chibaba hachinyanyoudzwa zvekuita zvekusection kuti nyaya yecoffin munoiona seimi. Coffin haasi mapuranga here anenge akangobatanidzwa naimi? Ndiri kubvunza kuti coffin haasi mapuranga here imi? Sei tichibva tarikoshesa kudaro? Ngati zvinokomentwa nemuridzi wazvo. Ina handisirini Saintfloew. Munoziva munhu akanga ari mucoffin, anga iwayo akabatanidzwa iwayo. Iro coffin oriya riya tikutoritengesa riri second hand kudaro. Kuna anenge azofirwa ka, kuti vanenge vafirwa vasina coffin, vauye vatore coffin riya vanoshandisa. Ko ngirozi yehondo, ngirozi yehondo, but isusu takatanga kunakirwa naye kudhara dhara. I think he's doing well and handisati ndambonzwa achita nokumbira help, handisati ndambonzwa achiti chii. Saka handingamhanyiriri murume mukuru kumberi. Munhu ukama hwedu naBig Man hwakanaka zvisingaiti. Big Man kwandiri, iye naJah ndo vari kuleada muindustry mu munondinakidza zvisingaiti. Saka iye atori nenhamba yangu, tinofonerana, tinowirirana, tino good friends. Lion mufana wake, maband members, anyone kuvigilance anokuudzai. Pamunozoona imi maakupisa maartist aya, ndo pamunotanga kuda kundiudzira kuti hanzi teererai Master H. Vanhu vanofollowa page rangu vanokuudzai kuti musati maakumuziva Master H, ndakamuposta papage pangu. Munhu wese wandosenza naye anozviziva. I don't impose. Handina munhu wandoti ndichisenza naye. I just assist, I don't impose. Asi mazuva ano hamuchafarire Gafa here? Muri kungomira naFreeman neuyo wecoffin. Rasta, pana asingafarire Gafa here? Dai Gafa aine maenemies, dai ari paari here izvozvi?